Kusangana kwatiri kuita zvekare mhuri yeZimbabwe, tiri muruwa paMutangadura, paMutanga's Hideout, panova pamusha pavaMutangadura avo vakashayika mushure mekunge vashanyirwa nembavha. Mapurisa eZRP achiri kuferefeta munyaya iyoyo, asi muzuva ranhasi tiri kunhamo kwatasvika kunova kwaunzwa mutumbi kuti unge uchirara mumba, muzuva ramangwana uchizotarisirwa kuti unge uchiradzikwa. Sezvamuri kuona hama vadiwa, vanhu vakaungana sekuona kwamuri kuita pavhidhiyo apa. Tiri kuvavarira kuti tinge tichigona tipinde mumba kuti tinzwe kuti program iri kufamba sei. Ngatirambe tiri tese pano paHasha TV tichikupai maupdates akasiyana siyana kuti zvichange zvichifamba sei. Tinokutendai nekusarudza channel yedu. Ngatirambe tichibaya like, subscribe and share button tione zvinotevera. Ayo, chikuduruka yapo. Hey! Zakwana, chiba yapo. Zakwana. Ayo, Sezvamuri kuona hama vadiwa, vanhu vari kuratidza kuti vari kushushikana, vamwe havasi kuzvitambira sezvo chiitiko ichi chakaitika zvisina ani nani akatarisira, chakazotora upenyu hwavaMutangadura. Tichange tichikupai zvizhinji zvizere maupdates ezvinenge zvichiitika kuno kurufu. Ngatirambei takatarira pachannel yedu. Kana tanamata munoda kukumbira kuti tungamira vapedza mbera rumbo rwatinogona tese tinoimba tichidayira tese inenge yanguva yekuimba tichimirira munamato watichatungamirwa naReverend Colonel Retired Dr. Nyanga. Ngatinamatei. Kuna baba vamasimba ose nezita raMambo Jesu tinokutendai nekuti imi Mwari ndimi mavambo, ndimi magumo. Tinokutendai Mwari nomumwe wedu wamakasika nomufananidzo wenyu. Tinokutendai Mwari kuti nguva nenguva munotiyeuchidza kuti munhu akazvarwa nemukadzi ane mazuva mashoma ekugara panyika, azere nekutambudzika. Baba, yeuchidzo iri mukati meupenyu hwedu. Tiri pano sezvapupu Mwari zvaiye murandarume Joseph, watakagara naye, watakataura naye, watakafamba naye, watakakura naye. Mwari, zvino nguva yekuti mumutore auye paditi renyu yakwana. Mwari, tasvika mukati meumba yake ino yepasi yaakavaka, yaakagadzira nepfungwa dzake. Zvino naye mweya wake wakadzokera kwamuri Baba, chizoita kuti isu patinenge tichitarisa nguva ino, nesu tiverenge mazuva eupenyu hwedu, kwatakabva nekwatiri kuenda, kuti panosvika musi wakaita saiwoyo, imisho wamasimba ose mugare matinyaradza nechekare. Tinotenda nekufambiswa kwakanaka, tinotenda nepamatisvitsa iye zvino. Patinopinda mune chimwe chikamu Mwari cheservice chizotungamirai murimi, batai pfungwa dzedu, batai hana dzedu, batai kunyange daro kunetseka kwedu, kuti imi Jehovha muwanikwe muchikudzwa pane nguva inorema kudai. Tinoda kunamata nemuzita raMambo Jesu. Amen. Amen.
ndibona apa